seweekend vakonfirma vakati havasingo chane uye havadanani naJaPraiser asi vapa maband members ake 10 maakwa uye Kinmushi manager apiwa yake C-class. Hanza ungainzani ka nevamwe uriwe uri kubata basa behind the scenes. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kuramba tichitaura zvaseweekend umwe achatoshodoka chaiko nekuti aiwa mukomana haasi kumira. So angakaterera song yaJaPraiser ichibva yamunakidza nenzira iri pamusoro ndokubva ati aiwa song yakaipa iyi ine hangu Blaz akaimba song iyi ndamutadza. Anenge azvifunga sei? Lyrics anomatora pai chaipo ipo. Anyway, taurirai pasi please nekuti pane vari kurwadziwa vapererwa vakutoti ini ndinodanana naye ndiri ngochana. Kana paine anomuzivawo akaimba song iyi munomuti Hanzi naMudhara maband members ako the most senior vari 10 kana ndadzoka kuzororo next weekend vanoenda vanoona madzibaba Chipaga kuEnterprise Castles vopiwa mumwe nemumwe maakwa ake. Uya anozvidhonza achiti hey chichi ndini manager what iyeye anopiwa kare ka C-class or any other ye 25,000 asazofananeka nevana angazoshaya confidence nekuzvida kuya chiremera chinobva changodzikira naikini. Ndinoziva kuti vese maband members angu namba yavo 26 saka vamwe 16 unovati Hanzi ini ndiri muda vanhu mari handina asi rudo ndinaro. Saka deadline yenyu by August paHeroes holidays mese munenge muchienda 2 every week kusvika makwana. Neanotsvaira paoffice penyu nagardener naguard mese as long as aine license munhu wese ipapo hapana anosara akwa yake pamunhu. Tichengetereiwo chipo ichi ndatenda hangu. Aya ndo mashoko aseweekend vari kuti ivo maridzirwo akaitwa neband aiwa hazviiti kuti vasawana anything. Remember guys, recently vanhu veband ava vakambopiwa zvakare maakwa kake chingani vachingopiwa vataura zvakare kuti ivo havasi kudanana naJaPraiser nekuti vanhu vanga varambongoti mainini ja mopiwa zvakare recently makapiwa 150,000 vakapiwa Rover kumasure mwana wavo akapiwa imwe mota yekuendesa kuchikoro ivo vakapiwa zvakare imwe mota. So pakaipa guys asi zvakanaka ndezvokuti kwai chero vanotsvaira chero vanobika tea vaya navowo vane chekuwana panyaya iyi. Ivavo vanhu guys ndo vanonida philanthropy kwete JaPraiser. Guys pakaipa. So Keen Hanzi naye ari kupindawo muC-class for the hard work that he is putting in, which means kana pane dzaida kubuda mubhendi dzinombomira until August kumirira akwaya yehondowe yemabvezuva zviri kubva kuna Igwe izvo vati aiwa hapasina need yekuresigna wotoramba wakabata magitare kusvikira mapiwa paHeroes paya. DJ Wola vadecide kuti aiwa ivo vakudawo kundopinda basa kwaJaPraiser vari resident DJ because munhu wese guys atopinda kapa sekutamba vari kuti ivo vakanoswerawo vachingoti welcome vari ikokoko toti chiko vangomuinvita kupodcast vachishanda vari pamaofisi aJaPraiser vanogona kungonzi yeyoka akwaya. Magirlfriendswo ari kufara zvikuru vakati tiri kudawo kuti titende toendawo tonopiwa maakwa since tiri isusu tiri kufadza vanhu veband ava. Mucomment section ndimo munogona kungokuuraya nekuti pane vanhu vakawanda vaunotoona kutoti mamwe manyorerwo akuitwa apa hakuzi kwava kungozvikumbirirawo here chizhimu. So pana Apostle David Katiyo vanyora ivo vakati muChristianity journey yavo vadiscover kuti seweekend was sent to help and uplift people's lives. Say, I've been truly inspired by your kindness and generosity in the Christian community and Zimbabwe as the nation. Your efforts have made a significant impact and I'm grateful for your selflessness. Your commitment to helping others is a shining example of the positive change one person can make. I understand that people may have different views on it, but I assure you that even Jesus Christ also was criticized by his own people. Once again, thank you for all that you have done. Your kindness has gone
He has not gone unnoticed, and I'm honored to know someone like you. Best regards, Apostle David Katillo. Hey guys, hakuna kindness yekupa munhu mari iye agara anayo. Hatisi kuti munhu anoita aite zvatiri kuda isu nemari yake bodo. Tiri kuti munhu ane mari hapana kunzi kwaitaita kindness nekumuwedzera imwe mari guys. Haiwa hapana. Tiri kuziya hedu kuti muri kutsvaka kuda kupiwawo mota munhu waMwari kana kuti kupiwa tumari tokuti mukudze sangano renyu, but apa mamisfire zvachose kana tazogara hedu guys. Hatina hedu mashoko ekutaura. Say we can, that's a motivation to the band. Kuma grupu mamwe achauya aiwa maita basa nekuti maita kuti vanoti entertainer vawanewo something. Asi dei tarega kuramba tongoshandisa dziri mota. Hatina here zvimwe zvatingagona kuvaitira kana kuvapa mari dzacho vagonewo kusumuka nekuindisa vana kuzvikoro uko. But anyway guys, hatina simba pamusoro pemari yawikine uyu. Vamwe vari kuti all the blood money you keep spending on useless people while our own country doesn't have a single ambulance. Just look at where you are driving. Remember pane umwe akatofa because there was no emergency response yaka arrive on time due to our poor quality service delivery. And you all grade 5s with trillions of dollars spending it on the rich while we have billions of kids with no blankets on the streets. They cry for help, but iwewe you never open yours kuvapa your wallet kuvapa or something. Try to build a legacy that will live forever, not buying phantom that will be your last ride one day. Leave a footprint, not your ameno mama prince ari kutaurwa apa. What's funny is everyone you see worshiping you doesn't really like you but what you offer. But I understand you do what you want with your money and you do know that what you are doing is wrong, but one day soon your name will disappear like powder. Asi vamwe vakaita zvakanaka vanenge vana Jairus Jiri nanhasi tiri kungotaura kuti aiwa vaiva zvibaba. But anyway guys, people will learn to mind their business. Imagine kutotuka someone you know through his music. Now he is given more and more. The insults were blessings in disguise. Now the garden boy is receiving a car. God always does things his own way. Mukarwadziwa nawiki neugaizi aiwa hamupori. So ndo zviri kubuda mumastreets umu kuti zvafamba zvakanaka kunyanya vaya vanotsvaira vanoita gardening kwaJapreza ivavo tiri kuvafarira nevebhendi zvakare kupuwa kwavari kuita aiwa tafara nazvo. Do leave your comments on what you think guys. Pane zviri kuitika mumastreets ivo vakaenda zvavo nemudiwa wavo kuSingapore uko kumbonofara vari kuhoneymoon asi vachidzoka zvinhu zvichabva zvangozadzikiswa.